Masquera say, Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari tanga kukuya panino channel, please don't forget to subscribe. Kana chunga garo ka subscriber, don't forget to comment and share this video. Naswere Zimbabwe takigirai nyaya yabuditswa na Pastor Baloyi how Barkunzi. He is one of my pastors. Our Chiwenga, one of my junior pastors. Our Chiwenga Apostle Chiwenga variku pomero muswa yekudanana yekurara na maid wabo muri Zimbabwe. One of my pastors yabuda in a leaked audio yabuda achitaura na maid yanonzi Tsitsi achitaura about this issue. Sora yachiti panguva yakataurwa na maid uyu kuti chiitiko chakaitika anzvishuwa zvinogona kunge zvakadaro hanzi asi nyanga iri nguva yekuti Chiwenga anga asiri mu-right state ane zvinhu zvaimuvhiringidza muri Zimbabwe. Tingarequesta nguva yenyu kuti muonzwa zvataurwa muaudio iyi muhamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Hello Sister Tsitsi. Inandisi kukudhautai Sister Tsitsi kuti nhau yenyu ndeyenhema kwati ndechokwadi. Musi wamakandiudza nekutaura kwamakaita neni ndakazoona kuti nhau iyi yakaitika. Pakuti yakaitika haisi dambudziko kwandiri. Nyaya yatoda kugadzirisa ndeyekuti toita sei kuti tipfuurire mberi nenhau iyi maitikira yakaita, uye ndinoda kubatsirai kuti mugone kuita get over nyaya iyi mugogona kutanga upenyu hwenyu. Saka ndandichikubvunzai nenhau yekuti ndandichiona sekuti nhau iyi ipere kwamuri izvezvi tiri kunyanya kunetsai inhau yekuti maybe ko chinhu chakaitikirei kwandiri chichiitwa nemunhu akadai. Ndozvandiri kuona sekuti ndozviri kukunetsai izvozvo, of which kana zvizvo zviri kukunetsai ndo nhau yandai kubatsirai paya pandakasangana nemi. Ndida kukuzivisai futi kuti muzive nekuona kuti zvinhu zvakadaro zvinoitika. Ndisingadi kujustifya amai kuti zvinhu zvakaitika nokuda kwezvakati, asi ndinoona kuti nguva yamuri kutaura zvinhu izvozvo nestate yakanga ine munhu wacho nokuda kwezvaanga asangana nazvo zvinogona kunge zvakamuvhiringidza kuti agone kudhila nenhau iyoyo nemutoo waanofanira kudhila naye. Saka I'm not doubting zvamuri kundiudza. Ndiri kuti ngatibatsiranei imimi neni tigadzirise nhau iyi, nokuti nichandoda kuti muite, ndoda kuti mugokura mugosvikawo pamunoroorwa mugoitawo mhuri yenyu mugoitawo vana venyu musina pfungwa dzekuti ndakabviswa muupenyu hwangu. Saka ndozvandoda kubatsirai. Saka ndichida kubatsirai kuti zvidaro, number 1 pamusoro pezvinhu zvese zvinoda kuti shoko raMwari rikubatsirei imimi kuti muzive kuti chokutanga munofanira kutanga manzwisisa kuti Mwari anokuregererai pane zvese zvamunenge maita. Kana Mwari akuregererai imimi mozviregerera pamusoro pezvamakaita, mamistakes amakaita. Kana mapedza kuzviregerera imimi moregerera munhu anenge akakutadzirai pane kuita ikoko. Kana maregerera nemutoo uyoyo munenge masvika pakuti mwoyo wenyu unofanira kuaccepta kuti ndozvakaitika kwandiri, moita move on. Ndozvandiri kufunga kuti zvinofanira kubatsirika kuti munofanira kubatsirwa nemutoo uyoyo. But at the same time inini nokuti handisi kuziva kuti makatanga kuwirirana sei, zvaita sei. Since makataura imimi kuti makanetsana then makangozoona communication yakatwa, indaifunga kuti by now mungadai makanzwisisa role yenyu yamunofanira kuplaya kana muri murelationship, makatarisana nenhau yekuti mugoita mudzimai anenge achizoroorwa achiita mai yokuti
ndimai varoorwa. Saka ndikatarisa matsananguriro amakandiita, zvinoda kutaurirai kuti muone mamistakes enyama akaita. Ndaisada kujustifya zvakaitika. Ndaida kuti mangwana mugogona kubatsirika, mugone kuziva kuti nyaya yekuti solvwe inofanira kusolvwa number 1 kana tikaaccepta kuti zvinhu zvatakaita takakanganisa. Number 2 toaccepta zvakare kuti Mwari anogona kutiregerera pane zvinhu zvatakaita. Number 3 toita forget the past, to move on. Saka ipapo ndo pandoda kubatsira. If you remember pandakataura nemi, ndakatokuudzai kuti hatigoni kuzvipedza one day, but patinoramba tichitaura tinosvika panguva yatinozvipedza. Ndosvika ndakati inini ndakati musatiza kwandiri, ndikatokuti tofanira kutaura after every 2 weeks. Saka inimi hamusi kuuya kwandiri muchitaura, asi ndiri kuzinzwa mweya wangu kuti muchikabatikana plus muchine nyaya dziri kukunetsai. Tikangoramba tichitaura sezvatikaita musi uya muchaona kuti zvichaenda zvichikurerukirai zvishoma nezvishoma kusvika tasvika patoda kusvika. Hello. Hello. Ndakukunzwai. Ndikuti uzokutaura sezvo, what happened? Pai? Chii chakaitika kuti ugotanga kufamba uchitaura zvese izvi? Hapana. Hapana, uri kureva kuti ndo zvautongori, ukatongomuka one day unokwanisa kungofamba ungotanga kutaura nyaya yechiro yawafunga? Aiwa kwete. Azvizvo. Ngakasangana. I want to tell you that this is bad and you should not do it again. All right. It's not bad for me, it's bad for you. It will ruin your future, it will ruin your life. All right. Right now panogona kunge patori nemumwe munhu ari kutoti musikana uyu ndaumuroora, akanzwa uchitaura zvinhu zvakadaro, he will not want to be close to you because anenge achifila kuti how can I date someone who is known for the wrong reasons by the whole world? You get what I'm saying? Yeah. Wakambozvifungawo here izvozvo? Ndotozviziva.